Ndichikutambirai zvekare pano paHadzerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Chii chiri kukumisa kuti iwewe usasubscribe pano pachange ndichikupakurai manews updates nekukasika ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe? Ndiri kuti kana uchiri munyowani, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti pandinokasika kudzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Mhuri yeZimbabwe ndikukuroverai yangu update yachona, but ndine mashoko maviri matatu anoda kukuzivisai. Kangori ka special announcement. Ndakamborekodha iri live ndakaposta ndichikumbira kunemi vatsigiri vangu kuti tiri kudawo kutengawo mamaiki ekuti tinokwanisa kutorawo news kwadzinenge dzaitika ikoko. Ndichange ndichifamba chienda ikoko, saka tiri kudawo vanodawo kundidoneterawo saHadzerare, vanongoti aiwa Hadzerare ndafunga mupowo kana ka5, ndafunga mupowo ka20 tikwanise kutenga mamaiki atiri kuda. Zvaizvezvi tikushandisa type yemamaiki akaita seaya, saka tiri kuda mahombe mbichana kudarika apa. Ndinonzi kuona kuti vazhinji vari kuuya kuinbox vachiti Hadzerare chiita zvekufambira nyaya, zita rakura, channel yava ihombe, chifambira nyaya. But chatimisa mamaiki anodhura kutenga, saka toda mamaiki mahombe ekuti kana tichitawo interview anobuditsawo sound quality yakanaka inazonzwikika. Saka chikumbiro kwamuri vatsigiri vepaHadzerare 263, subscribe mahara utenda on the notification bell. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, pandinouya nenews ndine kurespekta kwandinoita ndisati ndaposta video iroro. Respect yandinopa ndeyekuti kana nyaya iyoyo ndaita mutete kwairi, ndinouya nayo ine proof, ndobva ndaposta iye nyakutaura zvaanga achitaura, nekuti zvataura apapa handina kana power rekutaura nemuromo wangu mashoko aataura. Vamadzibaba ivavo vachazvibudira vega pachivhitivhiti chamuri kuona, ingave foni, vachizvitaura mashoko amaona akanyorwa patitle yedu, paheadline yedu, muchavanzwa vachitaura zvizere. Saka ina Hadzerare ndafunga kuti tizai tosangana zvekare munguva inoteera, but vachada kuti batsira tenge mamaiki, namba dzangu ndo dzakanzi Hadzerare contact. Unongoti text ipapo paWhatsApp. God bless you. Much love. Ndangoti nditaurisa banditi president kuti Botagezi akati nyika ichatongwa nemadzibaba, neropa remadzibaba. Saka ndani chifungidzira mune zvakanaka kuti koisisi zemadzibaba tikangoti wikinera angotora chimuti chacho vamunangagwa vangomupa timugadze panyanga ave president wenyika. Zvakashata here? Nerudo rwaari kuita rwokupa vanhu community hazviitwi nevese izvozvo. Chimbozvibvunzawo kuti wewe kana switi chairo kana mazepa unotengesa wakambopawo here munhu? Iproblem esinayo yokuti emajele awekho amafoni, and amafoni bawakhipile lawo eTelkom. Why? Because kuyashayanwa la, bayakushaya bakuphule, masi bakuphulile, they know ukuthi you will never phone anyway, so that wena ihlobo azazi foko like indawo yaseStandard Road mabekushayile bakufaka kule enye C-block, i-block bakufake lapho mabe sebaqeda ukufaka lapho eCE bakuvalele lapho until uze urecover. Ifamily yakho maso zokhuluma nayo lapho ke sowungcono. Ngeke madoda. Uminister doesn't know about this, ukuthi abantu bayashaywa. Akayazi nendaba le ukuthi kuna indawo ezifakwa abantu mabeqeda ukuphula imilenze. So we need justice ukuthi amafoni abe khona, otherwise amafoni, ama-cellphone lawo enhlala nithi amafoni azohlala afakwa njalo. It's not a corruption. My boys are leti now amafoni nikutshele bazali benu ukuthi izinto zinje. It's not a corruption. And sometimes into esifila bad naye ukuthi niyayilungisa i-family day mase niqeda ukuyilungisa niyetitshelana abazali benu beze bazobona. Sizobatshela kanjani kungena amafoni? Lezi zinye izinto ezenziwa emajele la ayikhona man. Nyika inotongwa nevene vayo. Say Wicknell for president.
vomuzimbabwe vanopa ngavapiwe chigaro. Madzibaba ndivo vachatonga munyika. Saka sofa Serewekine vanofanirwa kupiwa chimuti navaMnangagwa. VaMnangagwa zai vatonge vapedze, kana vapedza kutonga vosiyira chimuti kuna Serewekine. Vamwe vese ngavanyarare, vamwe vese nyararai.